Zita rangu ndinonzi Tambuzai chivhima. Ndinobva kumutare district. Ndichirima mumarange irrigation. Ndiri farm. Ndiri kutarisa parazvo nachitasira kuti tachawana tasvika kuona ruzivo. Wokurima nguva imwe chete. Kuti makrops edu aone kubudira akawanda. Asanetsa mabhaya zedu kuti panenge achida kutenga. Zviite nyore zvive izi. Kwakuchiya kuti tinoda kuti zvepatabva kuno zvatinoda kudzidza kuti tinokwanisa kurima zvakawanda zvinoda mabhayasi edu sezvo arikuda matanzi akawanda takukwanisa kuti tiri pamwe chete toti matiri ezimatiri semagurupu tokwanisa kubata target inoda vari vedu tichirima zvakanaka zvakawanda zvakatsarwa zvine vhorimu yakakura.